Muri yeZimbabwe aiwa chokwadi chamakamirira chazobuda chokwadi chekuti chakanyasa kuitika kuti Job Sikhala azobuda muuzungu wachii 1 2 chokwadi chekuti Job Sikhala zvaabuda achafollowa pathi ipi achajoina political party ipi. Muri yeZimbabwe ndokuridza chibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon tomboshana maupdates andokupa pano paZim News Live. Notoona kuti nhau dzinobuda pachena dzichinzi muriri wezvematongero enyika Comrade Neva Maswera vanoti vaimbova mutevedzeri waSachigaro weCitizen Coalition for Change CCC vaJob Sikhala vakaburitswa mutirongo mushure mekuita chibvumirano nebato reZanu PF. Comrade Maswera vaimbova mukuru wemauto vachishandisa mubato wavo paTwitter hendo vakati mashoko avanawo anoratidza kuti vaSikhala vakasunungurwa uye vakavimbiswa mari yekuti vatangirawo bato. Vachiendera mberi vanoti kebho iri paruoko inoratidza kuti akavimbiswa mari yakawanda kuti atange bato rake rezvematongero enyika, ndosaka akabuda aine maadvisoral colonial era rudzi rweslogan. VaSikhala vaishedzera vachiti zii slogan inoshandiswa neZanu PF, vatsigiri vachipedzisa slogan vachideedzera kuti Zimbabwe. Muri yeZimbabwe ndonyaya iri kuda pachena ichinzi aiwa vaJob Sikhala vakatobribwa neZanu PF vakatopiwa mari yakawandisa yekuti vatangirawo bato nokuti musi wavakabuda mutirongo, musi wavakabuda mujeri, aiwa vaJob Sikhala vatanga kuita slogan vachishedzera. I think mavidhio makamaona vachiti zii, vanhu vachipedzisa vachiti Zimbabwe, zvichinzi aiwa vaJob Sikhala vakapiwa mari yekuti vatangirawo bato vakodzerese uye vakwanise kuparadza Citizen Coalition for Change. Muri yeZimbabwe ndo mashoko atakuvigirai. Sanokurudzira tiudze mafungiro ako pinda mucomment section. Wasakangana kusubscribe, kulike, pochinotina on the bell icon. Tombochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.